Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions tadzoka zvekare nemamwe messages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviko chitupa changu. Ininiwo mukoma nacho ndinoda kureururawo kuti pandakaenda kun'anga ndichida kugadzirisa zvainge zvichinetsa mumarriage yangu, ndakabva ndanzi nasekuru vacho avo vainge vachindibatsira ndinototya kutokuudzai zita ravo, but hey, vatori nemukurumbira sekuru ivavo. Saka sekuru ava ndakasangana navo through social media. Ndiri munhu anongogara ari paYouTube, saka pane imwe episode yakamboitika kune imwe channel apo pavainge vachibata zvinhu. Ndakabva ndachizongotorawo mafoni numbers ndobva ndatanga kutaura nevanhu vavo, vakabva vachizoti kuti ndinge ndichizokwanisa kugara zvakanaka nemurume wangu pandiri anzi painge paine shavi rainge riripo. Ndikati shavi rei? Vakabva vati une shavi rekuroya, gogo vako vainge vari muroyi, saka iwewe handiti wakapiwa zita ragogo vako here? Ndikabva ndati hongu sekuru, ndiro zita randakapiwa, ndakapiwa zita ragogo vangu. Saka vakabva vachizoti kwandiri, sezvo wakapiwa zita ragogo vako, gogo vako vainge vari muroyi, zvinoreva kuti mweya wavo ugere pauri ende pane zvinenge zvichifanira kuti zvinge zvichizogadziriswa muzukuru. Ndikabva ndati zvinondozvifambisa sei? Murume anondishainira, murume anoita sekunge ava kutoda kutondiramba, but marriage yangu ndichiri kuida, ndozvifambisa sei nhai sekuru? Saka vakabva vanditi vainge vaine mishonga iyo yavaikwanisa kutumidzira kwandiri, but vakabva vati ndichakutumidzira mushonga, ende kana ukaona sekunge marriage yako inenge yava kufamba zvakanaka, unofanira kuti unge uchizouya kunoku kuZimbabwe. Saka vakabva vachizoti kwandiri, ndinoda mari yangu zvekare paunozouya kunoku. Saka ndakabva ndachizounganidza mari, ndakaenda kumabhazi ndikabva ndachizonotora kamushonga ako kavainge vatumidzira, kainge kangori kamwe kamudzi so kavainge vakaisa vakarepa nenewspaper vakaisa mukapepa bhegi keblack, ndokubva vanditi ndinge ndichizogeza nako. Usiku hwacho mukoma handina kurara. Murume wangu akangoti abva kubasa akangonditarisa ka1 ndokubva atouya akatondigreba tikatotanga kutorara tose usiku hwose zvaainge asina kumbogara akaita before. Mangwana acho makuseni ndakamuka ndichivaudza, vakabva vati zvinoreva kuti mushonga wainge wakashanda, saka ndaifanira kuti ndinge ndichizokasika ndadzokera kuZimbabwe nekuti waizo expire mushonga iwoyo wainge uri wetemporary. Mukoma murume ainge ava kundida uye zvekare akanditi ainge achazondipa mari because ndakamuudza kuti ndainge ndafunga kuti ndinge ndichimbomhanya ndichidzokera kuZimbabwe kunoona vana. Akabva anditi ndichakupa mari, akabva achizokwereta mari. Musi wacho iwoyo akadzoka aine mari yainge yakawanda. Iniwo ndainge ndagara ndiine kamari kangu kainge kasingatozivikanwe nemurume. Saka ndakabva ndachizodzokera kuZimbabwe ndikabva ndachizoenda kuHarare kwedu kumasvingo, but ndakangodarikira namunenzva ndikanoburukira muHarare. Vainge vatotuma vamwe vakadzi vavanoshanda navo neumwe murume avo vakazoya vakazonditora, ndikabva ndachizoendeswa kumba kwasekuru n'anga. Ndokubva ndasvika kuya hey, ndakaona kuti painge pakatozara pamba pacho, painge paine vanhu vainge vatobva kumativi mana enyika, zvekare nevamwe vainge vatobva kumhiri kwemakungwa kwakaita sekunana UK. Ndakati ndichinzwa mamwe matambudziko evamwe mukoma nacho, inini ndakaona kuti rangu dambudziko kainge katorika problem compared to mamwe matambudziko awo ainge konzeresa kuti vamwe vange vachizouya mudare rasekuru ivavo. Saka vakazoti hwava usiku ndopandakabva ndachizotorwa ndikabva ndachizoendeswa mune imwe room. Saka murumu umu mukoma chakandinetsa ndechekuti vakadzi nevarume vose vainge varimo murumu imomo. Ndakanzwa zvichinzi vose vainge vari varoyi. Ndikabva ndati varoyi kwesei? Vati ndinge ndichizorara murumu mune varoyi. Apa padome painge pakaiswa tsvimbo yavo imwe yavaitobuda nayo pama YouTube videos, vakaibata yakarara yakaradzikwa padoo, but muri mukati
ndokubva tachizopiwa porridge. Ndakapiwa porridge rimwe rekuti ndakatanga kunzwa dzungu ndikatanga kurwera rute. Porridge iri takazoripiwa zuva rainge richangonyura, ndopatakabva tanzi idyai takadya tirimo mumba imomo ndokubva tachizorara. Mukomanashi pano mumwe mukadzi akangotanga kungoita munhekwi, tose tikabva tabvumira tikatanga kuita tose munhekwi. Hakuna kurarwa mukomanashi, takarara usiku hwose tichingoita munhekwi kana kutaura pamaaudio nemurume pafoni. Ndainge ndisingatokwanisi nekuda kwekuti ndainge ndichiita munhekwi. Saka mangwana acho makuseni takatorwa tikabva tachizonogezwa, but tainge tava kungopatsanurwa kubva muvanhu, tainge tava kungoitirwa zvedu tiri toga. Saka takabva tachizopiwa nyama. Saka nyama iyi mukoma ndakafungidzira kuti yainge iri beef, but later on ndopa ndakazoudzwa kuti yainge iri nyama yemunhu. Saka ndakanodyiswa nyama yemunhu kwasekuru. Saka nyama iyi vanoti kana kuri kunzi munhu kana vachida kumubvisa shave rinenge riri rehuroi rinenge riri paari kuti vange vachikwanisa kubvisa shave iroro vanotoshandisa nyama yemunhu. Handizivewo kuti zvandakaitwa izvi zviri fair, hazvisungisi here mukoma kuti unodyisa munhu nyama yemunhu, worst of all munhu wacho asingatozvizivi, nekuti dai ndainge ndakazviziva ini ndaisambobvuma mukoma kuti ndinge ndichizodya nyama iyoyo. Kunyange shave ndaingoti angarigari haro, chiri nani ndechipi nai kuti unge uchinzi uri muroi unoshandiswa nevaroi than kuti unge uchizoti kubviswa kwakaitwa shave rehuroi pandiri rakabviswa kuburikidza nekudya nyama yemunhu akafa. Ndo zvakaitika izvi mukoma. Nemurume wangu tinowirirana zvisingaiti, but handichatokwanisi kutodya beef zvachose nekuda kwekuti ndinongoti kana ndikangofunga kuti asi pandakaenda kuZimbabwe ndakanodyiswa nyama yemunhu. Amenoso zvandinongonzwa kungonzwa kuda kurutsa. Was it worth it? Ndo zvandikuda kungobvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti of course marriage yangu I saved my marriage, but mukomanashi ndakadya nyama yemunhu. When you have posted my story you can tell me, I'll be following through in the comment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hey, pakaipa chavari kuda kuziva ndechekuti zvandakaita kudya nyama yemunhu zvine advantage here kana kuti zvine disadvantage. Hanzi I feel so bad kuti kunoseva kwandainge ndichida kuita marriage yangu ndakabva ndachizonzi ndinge ndichidya nyama yemunhu kudzinga mweya wehuroi uhwo wandakapomedzerwa naambuya vangu. Ngatitaurei navo mucomment section. Pane imwe message iyo yandiri kubva mukutumidzirwa navanzvadzi vedu vachiri kunyora nyaya yavo, asi pane message iyo yavatumidzira vari kuti ivo mukoma, ininiwo ndiri kuona chipoko chemukomana wangu uyo wandakadanana naye patainge tiri form 4. Saka ndainge ndichigara kumusha, ndokubva ndachizobva kumusha ndikabva ndachizotanga kugara muHarare. Ndakabva ndachizosangana neumwe mukomana wandakatanga kudanana naye, asi handina kunge ndakaziva kuti ainge ari murume wemunhu. Akabva achizondipa pamuviri. Pandakadzokera kumusha mukomana wangu ndainge ndichimunzvenga nekuti ndainge ndichitya kuti ange achizozviziva kuti ndainge ndava nepamuviri. Ndakamunzvenga kuzonosvika zuva iro randainge ndava kuda kusimuka ndichibva kumusha tikasangana. Ndainge ndiina amai vangu, akandimisa ndikamuudza kuti very sorry, but ndainge ndava kutoenda kutonowanikwa uku kwainge kuri kutomuoneka. Ndakati ndichingosvika kuHarare ndo pandakasvika ndichitoudzwa kutoti vandainge ndichishandira vainge vatogamuchira shoko rerufu akazvisungirira. Saka ndinogara nichiona chipoko chake. Nhai ndoita sei, especially kana ndiri kubasa. Vanhu vandinoshandira vanoti kana vasipo ndinomuona ndinototya kutoswera mumba ndiri ndega because ndinenge nichiona chipoko chake. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu weyo ya. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera.
mwedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 37 years kuberekwa. Ndinorangarira nerimwe gore mainge muri mugore ra 2018 ndainge ndaneta nemujolo ndikabva ndati now it is time for me to settle down. Saka ndakaona kuti varume vekuZimbabwe zvavanonetsa zviri nani kuti ndige ndichimbotsvaka wekuMalawi kana kuti kuNigeria chandainge ndava kusada kudata murume wekuZim kana kuti muSouth African. Saka ndakabva ndachizopfimbwa nomumwe muNigerian uyu ainge achigara muestate imomo umo mandainge ndichishanda samaid. Saka one day akandiona ndichistrolla nemwana wemurungu wangu ndokubva amisa motikari yake akabva andikumbira mafone numbers. Ndakabva ndamupa ndikati Mwari kudzwai, tikabva tatanga kutaura tose. Usiku ihwohwo akanditi ainge achida kuenda neni kudhina apa ndainge ndisina kana hembe. Takatodarika first nekune imwe shop ndokubva achizonditengera dinner dress tikabva tachizoenda kudhina. Tichibvako akabva ati handei tinorara kumba kwangu. Ndakabvuma ndikati but promise me kuti makuseni unozondiperekedza kubasa because ndinotanga basa na 7. Akabva ati it is okay. So patakadzoka hatina kuenda kuside rekuestate kwandainge ndichishanda, takaenda kuside uko kwaainge achigara ndokubva tanorara ikoko. Asi chakandinetsa mukoma ndechikuti wakazoti hwava pakati pahwo usiku ndakamuka ndikamushaya. Saka ndakazonzwa sound. This was after ndaenda kudownstairs ndichifungidzira kuti ndiko kwaainge ari nekuti ndakanzwa mavoices emunhu ainge achitaura. But chakandinetsa ndechekuti munhu uyu wandakanzwa achitaura ainge ari munhukadzi but achitaura chishona. Ndikabva ndati kasi munhu uyu ane mukadzi here mushona. So ndakabva ndatotora kahandbag kangu ndikatopfeka ndikati kana kuri kunzi anenge ari married ini pano ndava kutotiza. Pandakadzika ndichienda kudownstairs ndakashamisika because ndakatoona kutoti mudining mainge musina munhu ainge arimo. But chakandinetsa mukomanashi ndechekuti pandakatarisa ndakaona kuti TV yainge yakatobatidzwa ende TV iyi painge patori nemamovie echishona ainge achitoplaya paTV. Ndokubva ndadzokera upstairs ndichingonopinda mubedroom ndopandakanzwa kuti mubath mainge muine sound yainge irimo ichita sekunge mainge muine munhu ainge achigeza but achigeza ari mutab achitamba nemvura achitambisa mvura ari mutab. So ndakabva ndakurura nhumbi dzangu but ndainge ndisingadi kugeza asi ndainge ndava kutoda kutopinda hangu machira. So ndakatomboti hani ko uri kuitei hani ko chi ndipo ndakabva ndachizoenda mubathroom kunofura kudai zvandakaona chezuva iroro mukoma. Kunyangwe tainge tisingatendedzwi kuti kana uri resident wemuestate hautendedzwi kuti unge uchifamba kutsika tara, hazvitotendedzwi kana uri resident. Unongotendedzwa kungotsika tara chete kana uine muridzi wepamba paunogara. Ende ndainge ndisina kuiswa mafingerprints angu kugedhi nevarungu vangu. Asi mukoma zvandakaona chemusi iwoyo ndakafamba pakati peusiku ndichiti ndikafamba kana ndikaona chimotikari chemasecurity ndobva ndahwanda. Apa ndakafamba kuda about a kilometer ndichibva kuside rekuestate ikoko kwaainge achigara ndichienda uko kwandainge ndichishanda. Pandakapinda mubathroom mukomanashi ndakaona nyoka. Chakandinetsa ndechekuti pandakazobwaira ndo pandakabva ndachizomuona muNigerian but ainge achiri akaita nyoka, ainge asati apedza kushanduka. Pandakaiona nyoka iyi pekutanga yainge itori nyoka yainge ichitotamba iri mumvura, yainge iri mhando yeshato ichitamba ichifamba iri mumvura ichiita sound iri mumvura imomo ichishinyira. Pandakati my way kochi ndo pandakabva ndachizoona kuti kubva pachiuno apa kudzika kuzasi yainge ichiri nyoka but yaitomera makumbo fast uye zvekare kubva kumuchiuno kuenda kumusoro uko ainge ari muNigerian uya asi mukoma ainge achiri
akavharwa sort of like neimwe skin, ari mukati meskin yainge iri very light. Ndichimuona kuti ainge ari mukati merimwe skin rainge rakaita jelly asati akwanisa kubuda. Ainge akangonditarisa asingabwairi, asingaite sei. Mukoma ndakamhanya, ndakazotopfeka hembe dzangu, ndakamira panze pegedhi, ndakahwanda nechimwe chimuti ndichipfeka, ndokubva ndatanga kumhanya ndichidzokera uko kwandainge ndichishanda. Iyewo hazvina kumutorera nguva, ndakanzwa gedhi repamba pake richivhurwa, ndokubva achizotanga kudhraivha zvishoma nezvishoma achinditsvaka. Ngoma apa ndainge ndakahwanda mune imwe flower bed, ndakaita zvekuzvambarara nedumbu, ndokubva adarikira, ndokubva ndasimuka ndaita kufamba, ndakaita kuti namata nemajirawo evanhu, imbwa dzichihukura kuzosvika ndazosvika kwandinoshanda. Ndakaita kuda almost 6 months mukomanashe ndichiti kana ndichida kubuda, kunyange ndine zvandinenge ndichida kutenga, ndaitoudza murungu wangu kuti ange achienda kunonditengera kumashops. Ndichitya kusangana naye muNigerian iyeye. Ndo zvakaitika mukomanashe, handifi ndakazvikanganwa zvandakaona zuva iroro. Ende kana uchiona zvinhu zvinenge zvichinzi zvinhu zveusiku, paunozviona unozviona usina kana kumbotarisira. Mangwana acho ndo paunozotanga kutofunga kuti asi nezuro chandakaona chaichi chimbori chii. And that spiritual encounter yaunenge waita, you will never forget it for the rest of your life. Zvinhu zvinongotogara zvichitondinetsa, like izvezvi zvinongondinetsa kuti asi nai Mwari sei makaita kuti ndige ndichisanganawo nesituation yakadaro. Apa ndainge ndatofara ndichitoti asi Mwari makanaka zvenyu, tarirai muone kuti ndatovawo nemunhu wandiri kufambidzana naye ane mari dzake. Izvo kwani munhu ainge akatozviromberawo zvake. Ndiyo secret yangu yandiinayo. Kana mukaposta muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu, where strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndakaona shato. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma ndinoda kureururawo kuti ndakaisira umwe foromani wepabasa pandainge ndichimboshanda kunzvimbo kwacho kwazvakaitikira, handichatauri zvangu. Saka murume uyo mukoma, iye system yake yainge iri yekuti kana akapinza mukadzi waanenge apinza basa, then unenge uchitofanira kutoti unge uchitorara naye. Apa iniwo ndakapindawo pakambani ipapo ndisingatozvizivi kuti ndiwo wainge uri mutemo wepo kuti mukadzi wese anenge achishanda ipapo anotofanira kutoti ange achitorara naforomani. Zvino ndakabva ndachizoramba, ainge ava kuda kundidzingisa basa. Nerimwe zuva mukoma ndakapiwa task yekuti ndinge ndichirongedza kustoreroom uko kwaichengeterwa machemicals ose aishandiswa papurazi ipapo. Saka ndakati ndichiendesa rimwe box rainge riine zvipanera kushed, ndo pandakabva ndachizoona chibhegi chaforomani. Ndakatarisa ndikatarisa, ndikabva ndadzokera kuya ndikabva ndanotora kamwe kabhodhoro kainge kaine dhibha, ndokubva ndadira muchikafu chake. Foromani akatofa, but akambotanga arwara kuda kwemwedzi wose achirwara ari muchipatara, ndokubva achizoshayika. Ndo zvandakaita izvi mukoma, handina kumbogara ndakaona chipoko chake. Ini handizivi kuti zvimwe kuda Mwari vakashandisa ruoko rwangu kuti vange vachimupa mhinduro yake, nekuti vakadzi vakawanda vaichema navo vaforomani, ende ainge asina basa nazvo kuti uri mukadzi wemunhu, ende aitorara nevakadzi vevanhu asingakendenge, nekuti iye ndiye ainge aine masimba pakambani. Zvaaitaura murungu ndo zvaaitevedzera. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we zvinoitika mukurarama.